Ndakwirira mukwasha wangu. Hello? Taura. Ndakwirira mukwasha wangu tati ndagweshero dare. Tanga tanzwa kuti unogara kupi? Ndinogara paMusokwa village. Ndakwirira mukwasha wangu dare kuti akauya akatora mwana wangu tasvika asvika kumba kwavo iye baaenda kubasa baamusiya mumba paye amai acho bvamudzinga kuti kuseni maasvika kumba masikati kwambuya ake svika kwambuya ake achiti andadzingwa kwandandaenda Ava ndiana? Amweni. Aiwa, kusweda kuri kugara pasi. Mubvunzo wati kudii? Mubvunzo wekuti ndinoda pfuma yangu uyezve vanondida panyaya kuti uchikuda here zvemwana wangu pano. Asati asvika kupfuma. Iwe, mubvunzo wekuti uchikuda here? Ah, ndichakwanisa. Mupeshere. Kumbizi mura. Mpe mura. Aida. Pamusoro chakanga. Ndakandisa ndaroora. Eh, asi waigara naye? Handina kugara naye. Hauna kurara naye? Handina kurara naye. Nawe unorara naye? Waiitira pai? Pamusoro changa. Waiitira pai? Handina kurara naye. Kana usina kurara kana usina kana ukarara naye mugrade. Kana ukarara naye mugrade kana usina ndozvamaita semubati mubati unorara naye. Ungade kuzvinyasa pamberi pevanhu wana. Usatambe nesu wazvinzwa. Ndati usatambe nesu wazvinzwa. Usatambe nesu wazvinzwa. Usatambe nesu wazvinzwa. Ndati usatambe neni wazvinzwa. Changamire. Gara pasi. Wakaenda naye kupi? Waenda naye kupi? Several times eh, Taurisa. Basa tichishungura chikoro. Tosangana musango. Mairara musango. Mm. Nomakondomu here? Mm. Mairara musina. Makarara kangani? Nyatso kutsanangura iwe. Pokutanga makatangira kupi? Tanga. Pasango. Muchisangana musango une munguva here ane munguva here wakabvunza kuti akaenda kwastabroni kwamambozvo mweya achinzi anorwara ndikubvunza iwe une imwe nguva here wakaenda naye kwastabroni achinzi anorwara kana pawakaunza kunzi anoenda kushanda kwaprofita anoiswa mabhandi matsvuku anorwara nebrek aiwa changamire pinda ndikubvunza iwe handina mbobvira ndakafamba asi ukambomukonzawo Ndakamukonza changamire. Makamukonzera? Ndakamukonza tichiri kuenda kuchikoro tese. Muchienda kuchikoro mese? Ndizvozvo. Makafunda mese? Ah, tina kufunda tese. Asi waipota wako uchimuona pakusangana naye kuchikoro uchimuona ndopawaitaura naye? Ah, eh ndizvozvo taingotaura zanzi. Kose nhasi ndopawazotaura uchamuona. Nguva yaanotaura ndakadanana naye ne zvatakadanana nguva yatakadanana tese zvakasiyana. Oh, ndizvo. Maidanana muchitanga? Atanga tisingatambe tese. Maingoita sevakomana nomusikana chete. Ndizvozvo changamire. Hauna muchiita sevakomana vasikana muchingofara makadaro. Tichifara takadaro. Kufara kunotangira papi? Changamire pamusoro uyu musikana musikana wandakafambidzana naye ndichiti ndiye munhu wandicharoora but hatina kudanana maeza ataura iwayo zvino tiri mukudanana chokwadi chaunoziva tikuregera ndizvozvo tiri mukudanana kwatakaita nemusikana wangu wandinaye panapa e, takavimbisana kuti ndichamuroora musikana wangu so kufambidzana kwandaita naye munhu wekuti ndaingomuchengetedza ndichiziva ndiye munhu wandichaita sei wandicharoora ndiri munhu wekuti ndinogara ndiri kubasa zvangu nguva zhinji Asi pandaidzoka kutaura naye pafoni tenge tichingotaura tichiwirana saizvozvi hatina kana patakambonetsana. Ndizvozvo. Ndiri 23. 19. Ukaziva sei? Akandiudza shamwari. Konza zvakuta. Mangoni mukasangana mugara kunge mabhenji hapana pamaibatana. Eh? Muri two. Iwe waigara wakamuchengetedza. Ndizvozvo changamire. Saka zvazoitika manje nda ndauya kubva kubasa ndadzoka zvangu. Ndiri pazoro rangu randakanga ndawana. Unosenza basa rei? Ndiri musoja changamire. Kupi? Ndinoshanda Bulawayo. Kupi? One Ndabasi nduna here kupi? Ayi one one. One one. Ndizvozvo. Kupi wako ndiani? Ndiswana. Ndadzoka ndauya. Uda kuti tiratidzane masimba. Kwete changamire. Uda kuti tiratidzane masimba. Kwete. Kutonga ndini chete. Ndizvozvo. Ndofona kuvakuru vako kwami. Kwete changamire. Ndakufona. Ndokusaka ndauya. Iwe, aimbonyarara aikona kuita munhu wekusvina. Yekutonga ise kunyengererana mani. Anobasa rii kana kubuda basa zvinobasa rii. Mwana wairera anga ari mwana wamai vake. Buda kuita munhu wekujaidza uko. You don't want nonsense. In our country. Iwe, uya kune, ibva uya kune iwe, simuka uye. Simuka iwe uya. Iwewe. Zvakanaka zvikuita. Munosenzesa masimba ekwami. Iwe wanzi waive pano ukadhakwa futi iwewe. Imbobuda panze, budisei panze, kurudza buda panze. Shut up. Waitamba naye uchiti uri kutamba naye. Ndanga ndisati ndapedza kutsanangura zvangu. Kana ukavata naye titaure zvekuti wakavata naye ndikanoka ndikudzingisa basa iwe pere. Taura zvinhu chaizvo chaizvo. Sandifananidze nevanhu kuita Ndauya ndiri pazororo rangu. Musikana ndakataura naye pafoni. Ndati handisida kunzwa izvo. Handina kurara naye changa. Saka ari kukunyepera takarara nesu. Ari kundinyepera changamire. Kunyange Sei ari paakauya kunyepera iwewe? kunyange paakasvika ku Sei ari kunyepera iwewe? ndanga tichidanana naye changamire. Ndiri kurangara. Handizvo ndaitamba naye. Ndokuti uri kunzvenga nzvenga, uri kunzvenga nzvenga apa. Tese tiri panapa tiri kuzviziva zvawakaita. Ndizvo changamire. Kuda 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 asi kuziva here? Kuda kutamba namambo. Hayi changamire. Miri wake wakaita sei? Aipfeka zvakaita sei short chake? Mukati. Eh? Chi? Saka udini uda kutamba namambo uchazotaura chokwadi chakaitika. Taura chokwadi. Ndakatamba Taura newe izvozvo kuti tichitaura newe bisa 30 dollars. Kurumidza. Izvozvo. Kurumidza. Kurumidza. Simuka apa. Shut up. Zveupera. Unopera basa kufara kusei. Fuck off. Unza apa mari yacho ndeyako. Mari ndo 30 here? Eh? Mutsvage dziro kurambe. Kurumidza. Kurumidza. Tsvaga kana kumbira unaya anoita zvekunyora anything. Iwe pfuma unopiwa unogadzira ndakanaka makiso. Ndini kutonga chete muZimbabwe. Ndakuzviona. Iwo kwami ndivanhu nyaya kuda vasinganzwe vachitosenza kwami. Hurumende tisu kwete iwe. Rakubasa wakapinda. Ini ndakazvangozvarwa zviri mublood. Murape. Imi munoregerera sigara yako vamweni vacho. Zviri right muri kuombera chii zvakanaka zvaanoita here? Ndanga ari mwana unonzwa sei? Changamire wangu, ndinokumbira kupiwa mukana wekutaura. Taurai. Kana mukanditendera Taurai. Ndakutenderai. Ndakamuka makuseni ndikamuona mwana uyu akagara, ndikamuti mangwanani, akati mangwanani. Ndikati kwakanaka here mwanangu, akati kwakanaka. Ndinokubatsirawo nei? Ini naiye hatizivane baba kuti uyu anodanana nemwana wangu kutaura idi pamberi paMwari. Asi ndiri kubvunza mubvunzo wokuti zvakanaka here zvikuita mwana wenyu? Ah, hazvina, handizvitendi, handizvitendi Zviri right. kuti hazvina kunaka. Ko saka chamuri kukumbira regero chitomurega zvakaachita zvivi Ah. vachinyangadza vanhu vanhu achiparamara achipa zviwere. Ah, kukumbira kuti tiregererei takatadza. Handina kukumbira kuti mumuregerere pakutonga kwenyu, asi kuti Munoziva here kuti kugara nemwana womunhu kana zuva rimwe chete mutemo wenyika hautenderi? Munozviziva here? Akadii kudanana nehanzvadzi yake takutonga nyaya yechimini? Ndokumbira kuregerera. Every month ndari munhu unobhadhara 140 mari yaari kubhadhara zvese zvaukanyangadza pamwana kusvika pazvasvika unobhadhara 800 dollars. Nyora judgment. Every month unotora 140. Tapedza. Dismiss. Next case. Musoro changamire, mutongo wangu ndaunzwa. Ndakachikumbirawo kutaura zvishoma shoma kubvunza. Handichataura because ndakurerutsira. Tinotenda. Kukumbira kubvunza kuti 140 tinoibhadhara kusvika rini? Pamwedzi pega pega kusvika kwandati 800 dollars. Pamwedzi pega pega mubhadhara 140, 140, 140. Totenda. Pane mwana asingaro ko. Handidi kuti mumwe mwedzi mujambe, mukajamba ndesa zvikonzi. Kusvika yaita 800. Chete. Maita basa. Totenda. Asingaro ko.